So guys, we are ready to go back to the manners takava time yakanikisa yakanaka zingaiti. So before start tying down, tangoti tingotungamirwa ne just a prayer na Zimbabwe Queen. Okay, it's mati namwe amchena ari pakati pedu najesu ari pakati pedu takukutendai Jehovha nyengo yamatipa tinokutendai mweya mutsvene tirikutendai changamire with these kids, oh God, that is choosing life despite of everything. Mwari ndinokutendai nekuti mune maexamples amuri kutipa ekuti isuwo sevamwe tirambe tichita carry on and also believing in love as well. Mwari ndinokutendai nevana vari pakati penyu. Mwari ndinoti Mwari kumusoro kudenga vapei simba rekutsungirira, rambai muchivapa simba rekuti vadzidzise vamwe kuti chinonzi rudo chii. Chatinoziva mushoko renyu changamire ndechekuti makadzidzisa makati love is you, and they are putting examples and they are leading by examples. Mutsvene wakatendeka vakusvika panguva yekufamba, fambai navo Jehovah zvavadzidza muzuva ranhasi. Let them use everything that they have learned to anything better. Mwari makatendeka, Mwari mune rudo. Tinonamatira nyasha dzerwendo wherever they are going, oh God. I speak showers of blessings for each and everybody that is in this room. Mwari varambe muchivapa simba. I pray for Tytie and Kiki as well. Rambai muchivapa rudo ravanaro to give out there, Mwari kumusoro kudenga. Mwari ndinonamata nditi sustain whatever that they want in life. Continue to bless them financially, continue to bless them physically, and also Mwari kumusoro kudenga. Continue to cover and shield them with your blood, oh God, because we know that social media is so vile, but they still carry on. Mwari ndinonamata muzita raJesu ndichiti simba renyu nerudo rwenyu ndo runotendesa mberi. Rambai muchitibvumbatira, rambai muchitipa simba muzita raJesu tanamata. Amen. Thank you. What a powerful prayer. Thank you so much. What do you want me to say? I'm going to say that is what I'm doing. So, are you expecting a bat or what? No, you know, these prayers like this needs to be on camera, and I'm happy there's a camera there, you know. It's just something that is good, you know. Some people out there don't believe that, they don't know who we believe in. Some, they think like maybe this guy, they do sangomas, they do this and that, you know. They don't know we also believe in God. So I'm happy that we need to pray. You understand? Even me, I like, you know, I think in routine young